makambona vakadzi kujamaica mukadzi kujamaica anenge ane murume kujamaica anenge ane zuda kusvika anoruka dread rake maviri asara zuda ane zuda murume kujamaica anoita dread agotamba zvidumbu rakasvika uko agopfeka guvha kuti mukadzi kujamaica agokutorera murume une v pano pamberi apo une dumbu riri flat mukadzi kujamaica anokutorera murume iri mbuya iri kuma 55. Halo ndepi Lee kanjani uri sei ndiri kunyebera mudhara aiwa kunyebera kanyebera wadiwe inda nakutera pekutanga iwo pakunyebera vanhu iwo panhu 1 iwo vakadzi kuzimbabwe kaka sora ako semuvatuka they are full of lies. Not all of them. Taura kuti mira usakwidza ndege yemashanga iyo wakamboona unoziva anonzi matufu chii futi matufu tiri kumusha kana urati maroro maroro kuzvichava nahawani kundi akakurira kuzvichava nana masvingo maybe tine rimwe zita anoita sei maroro anenge ane makonde mukati roro rakanaka kunze kana dufu so handiunzwe ukaritarisa the appearance ndiritarisa riri muti soka rakanakisisa but ukazoritema ukarivhura mukati rakaita sei rinenge riri kumusha but kana riri roro mira kana riri roro reku-UK kusina makonye unoriwana rakanaka kunze nemukati mira iwoka usatati roro reku-UK taura kuti roro rekuzimbabwe we are talking about Zimbabweans handiti so ukadasa roro reku-UK ka wakutokanganisa anunzisa roro iroro rakaregwa richipinda makonye ukariprotecta roro riro ukarispray risati makonye asati abuya. The problem usafadza vakadzi ava because ukavafadza aka mangwana achachema newe ngatataurire zvavari anunzisa here vakadzi avakudza zvavari unoziva mudhara problem yevakadzi rekandikudze ndinoziva problem yevakadzi yevazimbabwe vakanaka vacho right ndataura ndikati vakadzi vekuzimbabwe vakanaka vacho ndo vane rafu ende vari more desperate about marriage ndo vane rafu futi ndo yoga weakness yemazimbabweans unozati vakadzi vakanaka vekuzimbabwe ndo vasina varume ndo vanenge vachingokwirwa havasi desperate vanokwirwa vachisiyiwa vachikwirwa. Something those are women that are too selective wanzo here those are women that are too selective. Mira give me a chance to talk anunzwa here nyaya iripo ndeyekuti vauri kuti vakanaka vachevavoka ndivanoda kuti masalads vayanga zvichiti no ini ndororwa nemunhu wekuborodheva anunzwisa munhu anotorora munhu wekumbare kumajubheku andunzwisa saka ivo vakanaka vacho kana vasingazororwa if they are being rough they are not being rough kuvanhu vana nhirikini vaya handiri kunzwa they are being rough kuvana vekumajubheku kuna namufakosi and those are the guys vari kutorora vari kutochata but haunganonyenge munhu ane masters uchinyora chirungu chakatyoka ivo vanoda unyengewo munhu ane max nyenge unozva kana uchibva kumajubheku okay mira masters inokuendesa pambedha here but mudhara mira ndikudze aungaisi une brazilian unozva kana uchida brazilian iwo hauchandipiwo chance asi ndakupa chance okay ndokupa chance tizotaura ndati masters airore munhu shamwari okay handunzisa munhu anorora munhu anenge achifamba munzira umu yanonorora munhu apedza orora munhu yeye omuchata omuisa mumba vogara vese masters yako unenge wakaisa masirikari unenge wakaisa muwardrobe ndombotauravo here ndombotauravo here taura nyaya yako kwesei uchiti kana uchienda kuinterview unopfeka sutu mamwe majobs even kubhora chako munhu anoenda kuinterview achida kurecruit anoenda akapfeka sutu kana uchida mukadzi akadya bhuku muvingewo zvine bhuku mazana ndo ane mari shamwari varipinda madhaga wamukamu even une zvimwe zvatinoita stop generalizing women ngatirege kugeneraliza women ini ndinoziva hangu kuti weakness yevanhukadzi vekwedu ndeichii ndiri kuzama kutaura ipapa weakness kuti vacho vakanaka vanorooreka nditi vanoita ukatera pandatanga live ndati don't overrate yourself or underestimate zvawataura chokwadi vanokuunderestimata ndakaenda for nomwe usapfeka tracksuit chipinda ndikudze mwe rafu wanzo here ukada kutarisa ka
vanozviti mabhebha acho akanaka iva vanoita zvimaneos nezvimachichi kana vakakurira kumhuri dzine mari chichichi whatever inanda vasikana ivava kava vari kubhozhongorwa navapfana vekumadheodhe vekokoko vosiyiwa but vapfana vanozovaroora vapfana kuna namfakoso uku kuna nambare uku havatoroorwi iwe ane attitude yavana yavaroorwi mira do you know why mira ndikudze vapfana hobhoka vanutaura kunana muchitungwiza kunoona chi vanozowira vachiti bhebhe rakanaka handiunzwisa vozoroora vovaisa padheni handiunzwa then ukada kuzozvitarisa ka as time goes on shiri nemuriro wayo hairegedza sei vachizoramba vasikana vakanaka ivavavo gozvajara nyaya yekuita sei yekuda zvinhu they go and fuck up ka ndeyekuti unoza sei vachizorambwa mira ndikuze zvinoitika vachizera kunohura because vanenda vachinohura handiunzwisa here vanenda vachinohura handiunzwa ndosenda chiri nemuriro haita sei hairegedze kwatatarisa 90% vasikana vakanaka vakanatsonakisisa chaiwo mfetsa wangu havana varume vakuzavatolerate nonsense mira ndikudze kuna vasikana vakanaka vasingatolerate nonsense kana musikana akanaka atolerate nonsense mira ndauri ndiri pajoza panapa most of the people vandakaona vakadzi vakanakisisa chaiwo ndotombobata kutomboneiyo ko sei asina kurorwa munhu nditombobvunza what is the problem sei usina kurorwa chii chakaitika havadi nonsense havasi kurorwa because havasi kuda nonsense aiwa ndinokudza shamwari ukaona inini handinwe doro pandinoenda kubawa every time pano umwe mumwiro unoita vanhu vekuzimbabwe mira ndikudze kune umwe munhu wekuzimbabwe anokumwira doro zvokuti unomuhwira urombo iwe kuhwira mukadzi wake urombo ndisingamuziye aiwa ukaenda kune mamwe matauni handichadi kureva zvangu mamwe matauni ari muuk munomu kunomwa doro zvazvo kumwa doro zvokuti munhu anokangamwa kuti unozviona kuti uyu munhu ashandiwi because haumwe doro uchidhakwa zvokusvika pagomuka makuseni uchienda kubasa hazvite mukuru wangu unoziva chipi rakaita doro panapa pajoza panapa ndombodhiraivha kuenda kunana pretoria uko ndopinda kupi nekupi inini doro chacho handasomwa ndopinda kupi nekupi unosangana navamwe vasikana vekuzimbabwe wanzwa here vanenge vari desperate kuda kuroorwa but their behavior ndeyekuti ini ndikazoona munhu kana vapfana vakazoona vanoti no I cannot marry this one vapfana nezvakusatsa kuenda kumamisha kunana mutoko chako chaikoka kumusha chako chaiko unotora mukadzi pane kutora mukadzi wemuharare unoziya mira ndikuudze handiblame izvozvo kune imwe klasi yekuti kana nendakadai soka vanhu vanogona kuti chifidzo chinodada klasi inenge yakasiyana zvandambotaura kana munhu achida brazilian hair ngaaitewo brazilian body chokuti ndinoturika brazilian hair pamunhu ane body yechindunduma inichida woti ndipe brazilian hair zvinofanirwa kubhalansa then munhu anozoti fidza wakaomera fidza watengi brazilian shamwari kana uchida brazilian hair from me uri mukadzi uya nebrazilian body hatidi kuti titurike weave pamusoro we$1 weave inoita 100 pounds ndoiturika pamusoro wedhonhi ndokunonzi kusakwana zvandora ndozvizvo vasikana ava sometimes munovavinga musikana ane range rover mira ndikudze musikana ane range rover unoda kukwira range rover nendove wakapfeka manyatera murange rover yake yaakatenga nemari yake ndoziva zvizonzika ini ndikanotora ndove yangu kwamurehwa kwako handiunzwisa here ndindoigezesa ndoichinja yoita zvandikuda kuti aiwa ungandichinja pane pauri kukanganisa handiunzwisa here ukaenda kumusha uko wakambona chitikidhima hereyo chimukadzi chekuti mira ndikutaurire chimukadzi chekuti chine chiri kumusha ukauko chanza nokurwa nezuva chichienda kumunda kwete nezuva chete nokurwa nana garden boy as well nevakomana vemombe usasiye ipapo mira pautaura pauri kupotsa ende iwe nendika tichasvika kwamvura yacheka makumbo nhasi hande ukaenda kumusha kwamurehwa pangu pabhora apa unonosangana nemusikana ungatonga about musikana noti mvana vanzwa here handiri kuona iyo attitude yekuti mbana inini shamwari ndakaona mbana dzakanaka unoziva mbana handiri kuona ndo problem ndo mazimba ndo exactly wauya nembana varairo imbo zvokuti mbana izvozvo zvinokanganisa vasikana because vasikana vari kuti mbana ndo good women futi okay 100 one mistake mbana
munhu akaita mwana wese mbana even mai vako vanoita mbana kana wakuzvarwa wese second born akamwazamupa mbana. Ndati mbana wese second mbana munhu aita mwana. Ko mbana mudhara hakusi kuti munhu akaita mwana. Munhu aita sei? Munhu akachochonyorwa futi. Kana takuta nyaya kuti musikana kutaura mhandara. Manzwa here vakuru vangu? Unoyewa nepi mhandara iko zvino? Hakuna ka. Ndosandati ndovari kubvanyangurwa chisiyo. Okay, let's go back penyaya yandataura. Ukaenda kumusha kwaMurewa unotora chitikidhima. Hoya nacho. Okay, mira ndoda kupa time yekutaura. Mhandara iko zvino mukadzi asati aita mwana anoonekwa pamaoko vakaita abortion. Kunyepa. Ndodzava mhandara ukawana mhandara unenge une lucky kana kuti wavhagwa. Anyway, chitaura ndoda kupa good time yekutaura. Ndakateerera zvo. Right. Ndati ukaenda kumusha kwaMurewa uko kana kupi unogona kusangana nechitikidhima. Handunzwisa here? Wochitora ndonochigezesa. Wochidhisisa kuti mufesi wangu iyi ndio inonzi Brazilian. Iyi ndio inonzi what. Are you trying to say vanhu vari kuruzevha havagoni kugeza? Sei uchitaura kuti munhu abva kwaMurewa unomugezesa? Ndiwe pangu futi vari kurasika. Uri kumuka kuti vanhu vakakurira maruzevha havagezi kaya? I'll tell you, inini life yangu ndakakurira kuruzevha pa ndinogeza kunda vanhu ava vakakurira muna naHarare muya. Uri kurasika futi ipapo. Shamwari, kana dabona vanhu vanogona kugeza vanhu kumusha. Munhu kumusha anokugezera agozora sepa, mupimbiro agopenya. Rega kugeneralize mudhara. Mira ndikudze, uri kugeneralize. Rega ndikudze, ndivaudze vasikana vaweakness yenyu. Vasikana kuZimbabwe, you're very beautiful. But mune rough. Simple as that. Munhu anokunyenga kuinbox. Kuti ndiana kupa namba yako, ndiana kupa namba. Iwe uri single, wadwane, uri kunamatirwa namufundisi. Kuti everyday denda wana munhu. Uri kurafura munhu usingaziye. Vamwe vanhu vari kuda uya nebusiness idea chaiyo unovarafura. Voicemail yachona inenge kana usingandiziye, please don't ever call me back. Shamwari. Unoziva kana nendo zvadaita. Ndandine mavoicemail erege. Pandakazotanga kudhila nevanhu vemaprofessional, vanhu vebasa achida kusiya message wonzwa chi. Ndakazodzidziswa no, you need to be professional mufesi wangu. Uri kudriver senge unodori nemota. You can find a beautiful woman. Akazvibata futi anokupa iwe wega chinhu chako ichocho. Problem yaunayo ndekudai so. Mira ndinoda kubata ipapo. Ndati munhu waunongochiti akazvibata unomuziya sei? Wanonoka kuuya. Mukadzi akazvibata kazhinji kacho haapinde muconversation. Haapinde. Chinokwirisa mukadzi ndambotaura earlier. Iwe wanonoka kuuya. Chinokukwirisa vakadzi ka ndakupa munokwirwa nekutaurisa. Murume wataura naye adova nechance yokukukwira. I can talk you into sleeping with me if you talk to me. Avoid kutaura nemunhu usingade. Only talk nemunhu unoda, but don't be rude. Because that person vari kuitira rude, pamwe anoziva uyu mufesi uyu handimunzwa kuti ari rude izvezvi. Pamwe ndine umwe munhu wandinenge ndichida, waanoda, asi anoziva ini. Akazouya manje nekwandiri iye anzouya achiti kwaMurewa ari kujoka haasi kuresa kuti vanhu kwaMurewa chichi. Unogona kudoshaya mukadzi nekungoti ndiwe mukomana wewe palive uwa. Vado kujaja. Mazimba we generalize too much. Just because brother vari kutaura zvavari kutaura, it doesn't mean he's a bad person. He may just be misinformed. But vanhu vanokujaja ipapa nezvavatotaura izvezvi zvika. Vanhu vanijaje zvavo ka because kutaura unoziva kuti chokwadi chinorwadza. Handunzwisa here. Chokwadi unoziva chokwadi inini vakadzi vandakaona chokwadi chinorwadza ndepekuti mira iwe uri kuuya uchiti hanzi vasikana ka. They will say I want to get to know you just because akabva kune imwe relationship yekuti yaita sei yakamurwadza. Handiti ndino kuti men they are suffering inside. Unoziva here? Vachingozvishingisa zvavangoti varume. Handiri kunzwa. Vakadzi vasikana vamuri kuona kunzi vakadzi ava vari kurwadzisa varume zvisingaite. Anokunyepera kuti uri one. Then at the end paanozosiyiwa ka mukomana anenge ari serious ada kunoroora. Ozoona kuti iwe bebi ritori nemumwe munhu. Rega nditori serious. Shamwari ukaita attitude yauri kuita iyoka ndiri bebi ka ndoita umwe murume bozi hausi kundigaranta marriage. Then nangu wari boyfriend yangu kana une musikana akateera right now anozvibvunza uyu achandisiya. Ozonyengwa neni zvangu ndiri sweet ndoti shamwari chichi anokusiya. Ndipo pamunosiyiwa ipapo varume.
vakadzi havangotangi nokuhura. Vakadzi havatangi nokuhura. Ukana mukadzi ahura atofall in love. Mukadzi ahuri asina kufall in love. Varume munongopaje. Unoziva kuti mudhani utaura from chii? Zvandiri kuona inini ka. Vamwe varume vanotoona vamwe varume vanotoona kuti uyu murume uyu ari kutambwa chipoko round. Mukadzi achihura. Mahwani chaiwo chaiwo. But iwe imbondiudza, ora ndiudzewo murume 1 waunoziva waunongofusa taura zita. Vanga nevarume vanoziva kuti unoti denda ndine hanzvadzi ndaimupa uyu. Muzimba. Hakuna. Aripo pane mwandoziva. Inini izvezvi right now ndine hanzvadzi dziri single, very beautiful my young sisters. Muno mu-UK mandiri munomu. I can't think of any guy wekuti ndikati I wish this guy would marry my sister. This because zvitikiriti varume vachona hatiziye kuchengeta vakadzi ende vakadzi vachona devaizviziya ka vanobva enda kumatsotsi wekunigeria tora tsotsi rekumba kupati matsotsi ekunigeria anogona kuacta guys varume hakuna kunzoko ngatirege kumwa doro zvisina tsarikano unoziva dzimwe nguva ukaita pabawa rega nditaurire imwe nyaya yausingazivi inini patori nemunhu ndandotoziya inini ka aritori nemurume wake anosenza panonzi paroadhouse atiunzwa here mukadzi wakakanaka zvokunaka zviri I think that man he provides everything. Ndakatomuonawo murume wacho kuti murume wacho ka munhu atoripo but mukadzi yemahuriro ari kuita ka nemumwe munhu andotoziya ndakamubvunza ari kutenga zvese hasikumpa attention mirandipedze nyaya yacho ndakamubvunza ndikati iwe mupesiwo wakamubvunza kuti mukadzi ise ari kuhura here zvikanzi akazondiudza kuti no the man that is getting is not enough kuti nditenge vhudzi. Saka uyu ari kuhura naye ari kumupa mari yekugezera musoro kana so zokuda iwe chazoenda kuinbox kwako ka ndokuudza kuti ningi ka let's expose them ka unochema I don't expose people. Handinoda kamentality kechizimba. Don't expose people. Ndo zvinoitwa nevamwe vanhu vari bosi tikava expose tiri kupanana image vanhu vanototora mazimbabwe. Don't expose people. What I'm just telling you ndezvokudai so mudhara ka. But zvinorwadza mufesi wangu. Aiwa, don't expose people. Mudhara, let me tell you, ukaona uchiurigwa nemukadzi, uri kuita ma-mistakes andakataura pane imwe live, imbodzokera, I think wangotanga wandoona nhasi, imboenda pama-live angu amwe andakaita before, uchazoona kuti no, zvinoitika ndezvokudai so. Tinozviurisira nevakadzi tega. We don't understand women. Tinobukati vanhukadzi tinovaziva tivaziva. Vanhukadzi vanotolerate nonsense for some time. Pane imwe age yavanosvika kuti vachada nonsense. Vanoti asijiki zvazvo kuzoti aiwa ndichada. Isu tisingazvizivi chunga takavaisa mupocket. Because nyaya yekuroora iyo ndichaita imwe topic yezveroora. Nyaya yekubhadhara roora iyi tinofunga tatenga munhu. Yes, mari yadliwa nevabereki but unenge usina chawabhadhara chamwana. Unoziva kuti munhu anokukwirira mukadzi munhu akaita sei? Munhu anonge achiti mama manhuhwirira. Iwo unoona mukadzi achiita 24 minutes achigadzira kumeso kwake. Wotadza kungoti bhebhe wakanaka. Iwo unofunga anga achizviitira kuti anga achivumba hari. Kana wakamutarisa. But also these women sometimes they don't appreciate ka. Anozisiya here. Chi. Ndiudze mufesi, wona mufesi akatora mari yemusikana uyu aenda kuZimbabwe. Arambwa anga achihura kuZimbabwe. Atora mari yemusikana uyu haadi kuidzorera. But I think this guy was comparing these two. Hapana comparison. Unoziva chi? Vasikana vekuZimbabwe regai ndikurumbidze. Vasikana vekuZimbabwe makanaka samugona kupfeka vazhinji venyu. You've got beautiful bodies. Hamuna confidence with your bodies. I'm telling you, kune ma-Jamaicans ane matumbo akadai so. Imboenda kumashow ema-Jamaicans, carnival. Mbuya inenge nedumbu rakakura kudai. Inenge akapfeka govhu out. Govhu riri panze kudai. Ichitora muromo wako ichitamba nezidumbu iroro. Ione six pack asi haugona kupfeka garo rinungu. Wani rakati rimoko rimoko. But haugona kupfeka. Uri kuenda unorimwezi. Vakana kuZimbabwe vanoyeverwa chete. Kuyeverwa wakaona mai wakuya. Vanoyeverwa kadzi kuZimbabwe. Kutaura chokwadi chaiko. Vanokanganwa. Vakanaka. But vanika kukanganwa kwainako so. Kukanganwa. Vanopinda marriage vo relaxa. Aiwa apo unoziva kuti vaita sei? Watopedza. Because inini pane chimwe chandakaona chinhu hanika ndechekuti even vanhu vari married yezvinezvi ka. The stable relations that I've seen now, it's a girlfriend and a boyfriend. Vanhu vakaroora nezvinezvi.
kwangopushana kwematroli. No, ukaona vanhu vakaroorana vari happily married boss kune vari kubva vari kuura navo kunze, not because zvemumba. 90% of marriages are saved by adultery. Ndiri psychologist and kune mastudies kwavida ndokupostira mastudies. 90% of these marriages they are saved by adultery. Mukadzi akaonawo umwe munhu anomusevhisa uko, murume akaona munhu anomusevhisa uko, saka mumba havanetsani because mukadzi anongoti akandaenda kushift ndonopedzera kubasa. Murume akanonoka akakurumidza kutunda, mukadzi akakurumidza kutunda, murume complain kumurume kuti baby chirara hani onozvipukuta mangwana makuseni oenda. Hanzi if you put that dumbu out, imi varume ndimi munotodaidzira kuti vharai zidumbu iro ambwe hainema. For example, unoziva chii? Vakadzi kuZimbabwe vamwe vanonyara pavanonozvara matinji avo, vanonyara nawo matinji. Asi culture yedu tinoda matinji. Unoona munhu achinyara nematinji ake kumapetera mukati achipfeka bikini kana akunoswima. Kupetera mandonyera mukati munotofamba achirwadziwa akandonyera manhinga ake mukati akunoswima. Shamwari, kune vanhu vanodomada vanodoti vakavoona pakazvimba ipo vanoziva kuti ndikwedu mazambieni machichichi iwe rumaviga. Vamwe vacho nemazamu mahombe kudai. Chita ndibude nevanhu. Chita ndibude. Tozorora pa next show zvedu tichingotevera. Okay. Guys, kola nongotaura zvanongada ina handikakavadzi. Malive angu kashoma kuti ndiise kola, but kana kola kakola ndino but chandoda kudziva sikana kuZimbabwe reka ndikudze chinhu makanaka. Andizivi papa hamupanzwisisi sei. You are very beautiful, but dzimwe weave dzamunongotaura hande murume muchinwa kuti pu. Apa uri single? Kana uri single, shamwari, hauna murume anoti unodzoka kumba nguvai. Hana murume anoti wanonoka kuuya. Ukamuka na 3 am haunzi uri kunohura. Unotodza kuti ukamuka na 3 am ukazvisoka. Kune zvimabubble baths, kune zvimwe zvimabhomu zvimabhomu zvokuti unozvinyika imomo umbonyarara urimo. Ubuda imomo wanyatso munokundwa na tiara hapo nasi. Omana tiara akakurovera nzara idzi. Handisi kuti tiara ari ku-USA. Tiara piwai mahinzi na tiara. Stop judging tiara. Vamwe tiara ingochani tiara ichichi. No guys, learn from those people. They know how to look nice. Confidence nana tiara ina handisi ngochani. Handi kunyebera yansana murana murume. And handiri kuresa. Handiri kuresa. Kana pane list yevanhu vanodaura nevarume. Ndonga mafanga wandisa. Toda vari kuzvishavanika. Ndise kuChina. Ndiri kulast. Handina kana mafeelings emunhu. Even but I want to praise Tiara. Tiara is my friend. Anondifollower. Kana vasingamuzivi go pashow ya Tiara. I don't want to describe kuti akadini. Tiara nzara dzake na Summers love nesambuya apa ndomungaenda kubasa zvino. Vasikana akaita sana Summers vana bosi ndikati Pokelo mozanga Pokelo ane mari. Even Olinda. You hate on those girls, but confidence dzine vanhu ivavo ndo dzandoda mukope. Kana matadza kukopa style yavo, kopai confidence. Unoziva munhu akasvika chikuti ukatendevuka so with confidence. Ukati budi ndofunga mamisa munhu asiriye. Ukaenda mangwana munhu yano yakapfeka suit so kuzoka approach. Achiapologize zvakakuita nezuro. And anokuroora munhu yeye. Rega kubvuma kungodamwa senge imbwa nedzimwe mbudzi dzaunongona dzina zvadzinadzo. Iva neskill rako style kuti no kune imwe type yandisingachaendi naye kudating. Don't judge munhu akati nhande kuTesco. Munhu akati hande tinodya kuNando's. Akati hande tinodya McDonald's. Don't judge munhu nekwakuendesa. You like the idea yokuti akuendesa ikoko. Ane pfungwa dzokuendesa for a day. Just like the idea. Chandinoti judge munhu nacho is the way they treat you. Shiri irege ibhururuke. Inde kwainoda. Even kukuitira tsvina musoro inogona kukuitira tsvina. But ukaona shiri yo vakadendere mumusoro mako unoda shamu. Ndodzokoro. Regai shiri dzibhururuke vakomana. Regai vaite zvavanoda, vainde kwavanoda, vakada kuwetera vari upstairs ika unenge uchingonzvenga. But ukaona shiri yozo vakadendere pamusoro pako apa.
kusvika yakandira mazairi pamusoro pako unoda shama. What am I trying to say? Vakomana varegai vanyenge vanoda kunyengwa-nyengwai vanoda enda for date endai for date. But ukazoona munhu oda kukupina zvokukucontrola vazhinji venyu unozati vamwe venyu muruti muri married, I've got a boyfriend. Munonzwisa tsitsi. A guy is ready arikuda kuroora ende munhu auri kuti boyfriend wacho anokufonera once neWednesday vhiki rese ndiwo unenge uchingomufonera uchimutekstira Wednesday Monday ozokufonera next week, I've got a boyfriend. Bebi uri kuya kuno, ndakaneta mhaniyo. Ugona kuita faithful kuvanhu vakadero. Muri so very faithful kuvanhu vari kutamba nemwe. There are guys there who will take you in an instant kudai, but you judge them. Ndine boyfriend. Ipa munhu maprinciples shamari 1 to 10 igore dzva iri. This is what I want to see before July. You need to respect me. You need to be home by this, and we need to do this. We are living together. Shamari, upenyu urofamba ndane 36 years wakandimitisa and anobvisa fuma kumba or else I'm moving. Kune varume vanondida kunze uko. Even vasiko muudze aziye. Sometimes that's what it takes. Ngoudza murume kuti kuna anondida ndanyengwa. Musatya kuudza vanhu kuti manyengwa kana ane jealousy ane insecurity ndiyo kwake. Nyengwa umuudze shamari kuna budhu. Because varume kuZimbabwe vakazungaira varume techingoti hamudiwe. Anodiwa naniyo. Pamunozodiwa manje pepe. Tupe tozokuurayai manje. Tokuurayai. Tendo turi mukedzongo. Wandihurira. Apa zirume raro ringokodza richiridza ngono. Hapana nomuda wene tsvina. Because munowanza tsvina. Geza. Hakuna. Keep me on my toes. Ndoda iyo zvino handifi ndakaita mistake iyoyo. Ndoda munhu anondikeepa on my toes. Munhu anenge achiti achibuda so ndinzwa ana kurova kuti madhamu vangu vaenda uko handina mbavabowa here makuseni. Kusvika ndivafonere shamwari. Madhamu vangu anonyengwa vakaenda uko mukadzi akanaka uko. Zvokuroora munhu andisingade handichada. Aiwa kwete kuti uroora munhu usingade munhu wokutongoroora for the sake of it. No. Fall in love and ida munhu wako, but kana uchindiona magezero andizvo ndageza. Ndomunga nhasi pamwe ndageza ro3. Ndageza ndiri kugym. Ndageza ndamunhu. Izvo zvinchakubva kugeza. Woda kundirooresa nechimunhu chine manga zvimazimba vakanaka. Good body zvese. Ini ndiri munhu webody. Aindoda nice body andounyebera. And futi body yangu kana chiti nice and I'm not very complicated. Kana chiti nice nongora kuti une nice garo. Kana kuti une nice belly. Forget the face. Kana uchingori une nice and I'm not complicated. But I will not tolerate kuti nemagezero angu aya inini. Ndo settler for mediocrity. Aiwa zvitezvo. Cristiano Ronaldo uyo mutitambira kuzvishavani, tambira Shabani Mine. One ane ndege yake yanokwanisa kubhuruka kanomara kuChina, ane ndege yake inokwanisa kuenda kuAmerica. Uwo muti Cristiano Ronaldo, you are staying here in Zvishavani, you are playing for Shabani Mine. Ndozvamuri kuitwa vasikana kuZimbabwe. Muri gold asi munonzi gara pano paShabani Mine ndio yakuchatambira. Nekamurume kanenge kasina kana boots kokuti ndege ikabhuruka zvikana kuti ikabhuruka akagona kana kutoirova nerekeni kuti idone. Woti ndotya kusiya murume wangu ati handifaniri kubuda muno muZvishavani. Chikontrolwa nomunhu asina chaanacho. Kana usina garo shamwarika haungamboshayi. Vasikana kuZimbabwe azambona musikana wokuZimbabwe anoti asina dzimwe nguva unenge usina garo but une dinji. Dada naro iroro. Dzimwe nguva unogara ende mari zvakaita kana usina garo nezamu. Variko varume vanoti vakaona zamu vano haunyimwe zvese. Hauna garo, hauna zamu, hauna flat belly. Ukashaya garo flat belly wochiita flat belly. Haushayiwe zvite haushayi. Inini pachangu zvandinoda ndataura, but vamwe varume avato vamwe vanongoda gumbo charo. I'm telling you, kune gumbo rokuti vakatarira so. Ndashare video pawall pangu yevoice. Even murume akashata sei. Umwe murume anoshata but ane voice. Akati hey wazvera bo. Vasikana pane video ndaisai murume ane voice apo kuSouth Africa. Vanhu vascreama pangoti hello. Yvonne Chaka akaimba akati I'm in love with the DJ angotaura chete this is the what. Saka haungamboshayiwi vakomana. Haiwa haushayi zvese hazvite.
kune vandoziva ino vanenge vachitoda ivo vakobva but imi munoda tedzera varungu I'm size 18 wozvivhara uchizvisunga mopfeka zvimwe zvinoti mbambambamba zvinooneka kufembera pamusoro ukaenda for a meal wakumana meal yacho ikareba 1 hour ka nokurelaxa uchagona baby I need to go tozonana mangwana idumbu rawasunga iri nechizva zvimwe zvamopfeka zve handisi kuti musazvipfeka but enda nedumbu rako shamari ngari ende yeti papo kana makuraramise unomuka naro dumbu racho nousina cheche zvafanira kuvanzirai ndine madhensha ndokunyeberai mukadzi wangu andendadana naye anongozoona kuti murume ane madhensha pandindomabvisa mubedroom ndakumaisa mumwe vanonzi madhensha. So there's no point hiding kana munhu ane madhensha anenge ane madhensha kana kuti une kadoro waisa guri uchifamba wakaisa guri munhu wachadana naye akuroora anongozouya kakudheni uona kuti une kadora wanga wakaisa guri saka you might as well show him and hamusi honest ipapo kana une vana 3 reva ndine vana 3 chausingafanira kungotaura chete zvinhu zvimwe zvaunoziva ukaona kuti munhu wachona ari insecure usually munhu anokubvunza kuti wakambodana nani usapindura mubvunzo iyoyo because anotoshuwa kuti ari insecure murume chaiye haana basa nekwawakabva inini kana ndichingotanga ndotangira ipapo ndoza ndovabhita vese ndovabhita hazviite that's why ndichikudza kuti kana uri murume wosamutemo enda pamusikana idya kana zvigunwe izvo lika zvigunwe izvo kana uchienda right guys kana uchienda kumusikana waunoziva aidana nomwe munhu you don't know what the other guy was doing. This is what you need to do guys mazimba mbomirai zvedoro zvamunoita izvo imwai mbijana but kana wawana musikana munyuwani musati nyadzisa vamwe vacho vakadana nemanigerian vakadana but iwe enda kana une rurimi gwako gupinzewo paunongofunga kuti uyu haana kumbosvikawo icompetition iyi because ukaenda iwoyo neteaspoon yeshuga kumunhu anga achidya uchi uchida kushamisira neshuga iye munhu anga achipiwa kapu yakadai izere uchi you look stupid. What am I trying to say? Kana wawana hanzi hlama yake ine chironzo pea handisi kunzwa unoreketesa chaiko I don't know hanzi muisa uyu unorekete gwinyiso rome meno handizi kana zviri zvitukotuka izvi ndakatokwa kare but listen guys ndo zvandada kuudzai masikana kuzimbabwe you're very beautiful but regai kurelaxa charamba chidzokora pakurelaxa ipapa nerafu regai rafu munhu akati I love you asingakuziye please I'm telling you this and I'm repeating it's very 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 true the guy may love you asingakuziye it's quite possible munhu anogona enda kugaraji asingazivi mota handizive mota dzese but ndikaona imwe mota yakangonaka I can love the car ndisingaizivi kuti hapana panozi ibenzi here handide no mota yakanaka iyi hausviki imota rudziko mira ndimbotanga ndaiziva chaangadongobvunza choti iautomatic here kana kuti kana asingagona kudriva automatic achigona kudze magiyo imanual here otherwise kuda chunhu chaangazongobvunza choti naimi mundoda iwo zoti ndoda itwa manual ndopozoti sorry handizvikwanisa ndisandamboita zvekubanya but munhu anenge afall in love with you it's like an exam summary yangu love is like an exam unoenda muexam une 100% manyorero ako neanswer dzauri kupa ndo zvichakupa mamaki the moment anongonyora zvisiri right panumber 1 yadova out of 99 the moment anonyora zvimwe zvisi yadova out of 98 kana ukagona inenge iri out of 98 ukangokonewa yava out of 90 vamwe venyu panozopera date unenge wane 0 minus 6 out of 100 musikana ende sometimes date yacho haizombolasti wasvika kuya wazvinyongonya mazino masinga munhu ari kudla nzimbe atora spoon waisa kuraiti uri kuchobora mukadzi akati iwo ndio baba ndiri pamwe mukadzi oti rega ndimboenda kuti vamwe ku-UK ka kudiaspora kufrance ndikavisita sisi wa kufrance avo ndogona unoraramba kwavo ndodzipungura ngonono tasinga munhu atenga chigayo sisi vanga andipa 100% anodecide ndeexaminer unogona kusura examiner kuti hafu emaki kusura ndekwe munhu kana ari examiner akaita wose umwe munhu anovenga zvekusura anogona kubvisira 50 mark ndiye it's up to him hauindi kuna examiner kuti
mandibvisire 2 marks apa. Love is like a date. Examiner ndiye anodecide kuti wobvisa ngani. Inini pachangu hangu ini ndaambotaura preference yangu munhu asingamwi doro, but ndinodecide nekuuya kwaunenge waita nemanakiro wakaita kuti alright ndokupa hangu doro racho, okay I'll take you nedoro rako. Kana uri munhu wandisingafariri ukauya uchiti ndomwa doro, ndogona kubvisa 100%, ndobanaudza ndikwanisa kuroora. But musashamisika rimwe zuva mukana ndakadorora nanichidhakwa because pamwe ndendabvisa half a mark. Doro chamari nemanakiro wakaita ka aiwa ndagedza maoko ngandigare zvangu nechidha. Kune munhu anondogara nehure achiti zati hure. I'm not joking. That's why mchiona mahure achiroorwa. Vamwe vanhu vanondobudza munhu ndiri hure. Musati mambonzwa mukadzi akaroorwa achitaura murume wake ndiri hure inini. Murume akateerera so oti ndiri hure inini. Murume oti yes ndoda kunobvisa pfuma. Baba mwana muri kuroora hure. Ndiye examiner ndingadecide kuti haiwa shamwari inini pachihure ndokubvisira 2 marks. Ndini ndiri kumakazvo. So love is like an exam. Iwe unobva wangondirafura one time wandipa 0. Ndangokuvinga kuinbox. Murume akuvinga kuinbox wodompa 0. Munhu angonyora zita rekuti Zongwanani. Iwe uri examiner wangoona zita wodompa 0. Zvakapani kudero ka. Uri examiner rudzi. Examiner ngaaverenge mamwe maansa achitika achididi. Usapamanyira kupa munhu 0. Kana munhu akauya kuinbox kwakuti namba wakaiwonepo bamblocker. Wamupa 0. Wapana examiner angoona bepa akaita 0. Rikazononzi tori maka nomwe munhu akamaka achibva nekuzasuku asati asvika kuzita rawakavenga reka unogona kuwana munhu aya ne80%. Take this as advice from me. Ndoda helpa you Zimbabweans. Munhu akati handiendi kuchechi rekangomanya kukanzora kuti 0 handichakuda. Bvunza kuti sei usingaendi kuchechi. Ozokudza aiwa ndaimboenda kuchechi mukadzi wangu akarara napastor saka ndichaenda kuchechi. Then you pray for him. Oh, I'm so sorry my brother. Zvino imi mukangonzwa kuti munhu achaendi kuchechi chidhakwa anoenda mubhawa. Katso handikude handichakuda. Mazimba ndo mistake yenyu. Kudzidza kwenyu kwakakuparirai because kudzidza kwenyu kwakakupusisai. Mazimba munopusiswa needucation. Mamwe mawedza munoshandisa stalker what haapinde pamunomashandisa papo. They mean different stuff. Oh, my ex was a stalker. He wasn't a stalker. It's the wrong word rautaura. Iti aive nejealous or something. But chirungu chacho munochifarira asi muchichivhuna. You end up saying stuff, especially varungu. Munopesa musingaroori nevarungu because unoti kumurungu vana no remunhu mutema ramunoudza inini ukanditi no uchibva kuZimbabwe no yaunoudza murungu zvakasiyana. Murungu akakubata fudzi ukati no haadzoki mangwana because anoziva kuti varungu ukamubata akaramba achikubata anofunga kuti yatova rep. Zvino majara no yenyu yekuvhugwa kumusha uko achipinza no usapinza asi uchibatirira no usapinza hazvishande kuno kudzidza nzvimbo yauri. Wozvati kana uchiti no make sure you mean it. Ende kana uchiti handikude kumunhu make sure you mean it. Vamwe venyu munoti hamutide tidokudai uchitozviona kuti unondida toita hard to get zvedu munokurovera hard to get iwe wati haumude outanga umuti kuti munouya rini kunoko iye azviona zvakuti unomuda otamba hard to get kana uzouya uyoko abuse wakusiya futi. Make sure zvinobuda pamuromo you mean it. Kana ukati bhudhi handikufariri rega kuita zviya zvekuti handikufariri uchiita chibhende because vamwe now you don't know this guy akabva murejection. He got rejected yesterday. Iwe usvika umboti handikudi hausi type yangu. And hakuna chinhu chinorwadza munhu sokuudzwa kuti hausi type yangu. Kana usiri type yangu ka be polite. Iti hapana zvimwe zvaunoita zvandisingafariri. Wadobudza munhu iwe kana uri munhu akadzidza unoziva kuti munhu ataura kuti I'm not your type. Kuudza munhu direct kuti you're not my type ka ndo vanhu vamunozowanda ivo vaya matakura maprema mapusha matwins uku makarambiwa pamasingle munhu uya ari kudarika nemukadzi wake movanda kudai. Remember gara wakati handisi type yako ko type